Minister Garwe aiwa minister welocal governance panapa panguva inoi vanhu vaya vachidhimanda kuti tikangomuona chete awa tinomutakataka nokuda kuti that individual aiwa murume uya arikuya panapa achinzi aiwa he is uncultured and very cruel. Anouya panapa achinyatsokuuya achithreatena macitizens patiri kuona kuti mashoko aiwa nemalaws ari kuimplimenta ari inhuman, arikuya panapa achienda against the citizens. Sana mina mashoko amudanyora panapa kuti subscribe like on the bell icon. Timuna chinjiridwa mudanyora chiti Minister Garwe misfired big time. Minister of Local Governance Mr. Garwe is a very cruel, uncultured and political idiot. He has no human face. If President Mnangagwa was a heartless cabinet and passed a resolution to remove vendors, he as minister must have found a better implementation strategy. An ultimatum for less than 20 hours is only from an oppressive government like during the colonial Rhodesia white government. Minister Garwe should have ordered police and the city council to move around city streets warning people. The police know the rule of firing warning shots before aiming the targets. The same strategy should have been used for vendors. When you see vendors resisting and fighting the municipal police, it is the way how this whole operation was implemented. Ndo maswala panapa zvinzi aiwa vakaona local governance hapana kana chavanoziva kana hapana patakaona kuti government yedu munyika yanga yakabvumirana kuti aiwa mavendors ngaabve ari kuti aiwa local governance nemapurisa aiwa nethe municipal police vangadei vakafamba vakapa mawarning kuudza vanhu kuti aiwa kubva musi wakati mufanira kudai kudai, but now toona kuti zvichingopedza kungotaura vakomana topinda mastreets sezvamuri kuona mapictures umu aiwa vakomana vakarohwa vakazhakiwa nematanda, tikaona even mavehicles achitemwa nezvibage kusvikira vakomana havatiza. Mashoko atiri kuona kuti aiwa people they resist kana vachinge vauya vachisangana nevanhu aiwa vasingafungi sana Minister Garwe. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi? Kuna comment section medu tudze mafunguro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.